Vamwe vanoti ukachinja bhawa usina mari haudhakwe. Hazvina kumira zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndauya ndine nyaya yataurwa naThemba Mliswa, izvo asabhuku akunzi Themba, sabhuku Themba. Ari kukomenda on nyaya yemaZim-dollar, new currency iri kuda kupindira paZimbabwe. Iko zvino zvakanyora akati changing the currency isn't much of a plan. It's the empty swap of informs by a poor team. It remains itself in any attire. What is of essence is what backs the currency. We have exported all the gold and can't back our own money. How much gold reserves do we have today? Vamliswa vari kutaura nyaya iyi yemari nyowani iri kutaurwa zvichinzi vanhu vose vanokwanda vari kutaura kuti machinja governor vamachinja ndigirikini, but sikufura muri kuita hazvishandi nekuti muri kungochinja mainform, asi timu iri kutamba ingori imwe chete. Hanzi makabudisa gold rakawanda munyika, ringaniwo gold ramakachengeta uri makareserva izvezvi, nekuti tingati kana kuti tine something chinokwanisa kubheka mari yedu. Mhinduro hapana ngambo mupinduro zvake, but ndo mashoko auya achitaurwa comment yake yaari kupa panyaya yemari nyowani iyo iri kubudiswa musi weFriday inoitakasangana nayo. Ndo nyaya ndakakubatira mhuri yeZimbabwe pachannel yenyu Zvekare nhasi.